ndiri mupana wepaMoza inonzi boss Kedha. Regai zvinzi kurambana kwamai nababa nhamo ngeyemwana. Apa madziyo eakuru watishaisa gazu. Tava kukwarira mukati kurara mumabhomba seti sisina kumba. Gazolina ndiro ranetsa pachibasa chedu chemabhaiki. Risipo hatitorina kana plan. Tava kurara panza zvichaita kuti tipinde mukati. Ndiri kuti gazo ranetsa pachibasa chedu chemabhaiki. Risipo hatitorina kana plan. Tava kurara panza zvichaita kuti tipinde mukati. Mazuwano gazo ragold chiri kushotai maketi. Apa kuti uriwane pakutambwa chitsotsi 1 lita 300 paradosh lidru pari kutodiwa sheshento. Hazvitambiriki, hazvisi kutambirika. Tava kukwarira mukati sezvo tisina simba. Ndinonzi boss Kedha paMoza. Ndo yangu nyaya ndiri kuti dai Gazolina ndiro ranetsa pachibasa chedu chemabhaiki. Risipo hatitorina kana plan. Tava kurara panza zvichaita kuti tipinde mukati. Ndiri kuti gazo ranetsa pachibasa chedu chemabhaiki. Risipo hatitorina kana plan. Tava kurara panza zvichaita kuti tipinde mukati. Akuchadzokeka kumba. Tava kurara mumabhomba. Chikonzero wari kurwisana wana mukoma. Kuri kudiwa 300 kuzvigubu pazvinhu moboso fikoso uniko. Regai zvinzi kurambana kwamai nababa nhamo ngeyemwana. Apa madziyo eakuru watishaisa gazu. Tava kukwarira mukati kurara mumabhomba seti sisina kumba. Gazolina ndiro ranetsa pachibasa chedu chemabhaiki. Risipo hatitorina kana plan. Tava kurara panza zvichaita kuti tipinde mukati. Ndiri kuti gazo ranetsa pachibasa chedu chemabhaiki. Risipo hatitorina kana plan. Tava kurara panza zvichaita kuti tipinde mukati. Mazuwano gazo ragold chiri kushotai maketi. Apa kuti uriwane pakutambwa chitsotsi 1 lita 300 paradosh lidru pari kutodiwa sheshento. Hazvitambiriki, hazvisi kutambirika. Tava kukwarira mukati sezvo tisina simba. Ndinonzi boss Kedha paMoza. Ndo yangu nyaya ndiri kuti dai Gazolina ndiro ranetsa pachibasa chedu chemabhaiki. Risipo hatitorina kana plan. Tava kurara panza zvichaita kuti tipinde mukati. Ndiri kuti gazo ranetsa pachibasa chedu chemabhaiki. Risipo hatitorina kana plan. Tava kurara panza zvichaita kuti tipinde mukati. Gazolina ndiro ranetsa pachibasa chedu chemabhaiki. Risipo hatitorina kana plan. Tava kurara panza zvichaita kuti tipinde mukati. Ndiri kuti gazo ranetsa pachibasa chedu chemabhaiki. Risipo hatitorina kana plan. Tava kurara panza zvichaita kuti tipinde mukati. Zamboita seiko nyika yaomerwa neiko. Ndiri kuti zamboita seiko nyika zvayaomerwa chiko.